Presidential spokesperson Joe Charamba is threatened to deal with the opposition leader Nelson Chamisa if he fails to distance himself from what the ruling party claims is a neo-colonial agenda. Sanapina mashoko ataona mathreats akandiwa somusa kuti mutauriri wemutungamiri wenyika Joe Charamba kuda mashoko ari kutaura ari kubva kune mutungamiri wake, we never know, but mashoko ari kuuya panapa ndekuataka aiwa the main opposition leader anodiwa nevanhu ari kuNelson Chamisa. Sanapinda mashoko mudanyi panapa ndikuwasubscribe like on the bell icon. Tipina mnango mudanyi pamuchinzi Charamba who interchangeably uses the username Tudzamsoro007 on X, formerly Twitter, on Tuesday accused Chamisa of being a pawn of the Western powers and implied that the opposition leader's silence over the alleged Back to Rhodesia campaign by his supporters signifies complicity. Charamba's post read, he needs to pronounce himself on this Back to Rhodesia campaign, which is being run by his well-known acolytes. In the absence of his public disavowal of that shabby campaign by his renegades, we will paste it on him and go for him full throttle. Certain recidivist politics are a no. Ndo mashoko amudani panapa na Joe Charamba. Chindirambira mudani chiti analyzing this statement is a direct challenge to Chamisa, demanding public rejection of the alleged campaign or face intensified political persecution. Ndo mashoko atoona kuti aiwa manguva ino tichiona advocate NC vachireceiva mashoko nemathreats akadai, tinonasa kuona kuti aiwa ari panguva yakaoma tiona vana Charamba vachinasa kuunleasha maknives on aiwa advocate Nelson Chamisa. Chimbotisa mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pe-this attack, kunyange zvake achizikana kuti NC panguva ino aiwa anenge akanyarara zvake, nero anenge asina kana munhu waanombotuka kana kuti waanomboda kumbotsomana naye, but vakomana kunyarara kwanenge akaita vanenge vachitomuataka. Atitse mafunguro enyu pene comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.